Macomrades maswera sei? Nyaya yangu iri pakuda kuonesana kuti chinhu chinonzi utsinye chakashata. Tina vanhu vari kuita tsika yekutengesa macomrades. I've received various complaints from many people vasingatoziyani. And pane mazita ari kuramba achiita pop up zvine chekuita nekutengesa vanhu vachishanda nesystem kuti vachekerese macomrades. Sellouts in this revolution will not be tolerated. Usaitira mwana womwe munhu zvausingadi kuti wako aitirwa. Chinonyanya kundirwadza ndechekuti whoever that is working in the revolution ari kushanda kuti Zimbabwe inake. Haasi kuita zvinhu zvinoita kuti iye aise mari muhomwe ari one. Asi kuti leadership ne-the kind of governance ichange ichiitika muZimbabwe inge ichi-empower nekusimudzira munhu wese regardless of number one, political affiliation. Zvisinei kuti uri wetribe ipi, uri muNdebele here, uri muZezuru here, uri muManyika here, uri muKaranga here, uri muNdau, uri muChangani. As long as you're a Zimbabwean, you just have to enjoy like any other person. Tisingaiti zvekuti certain people are treated as if they are second-class citizens. Then you find people making money by selling out other comrades. Chinonetsa vanhu vanenge vakawanda vachiti vari kuita chinhu vese, asi unozongoona umwe ndiye anenge achingosara ari ega. Ndofunga vanhu vakanetsekana kuti how come Traore hatina kumuona pa Africa Unity Square. Intelligence dzakagara dzandionesa nekundizivisa beforehand kuti Traore there is someone wamuri kushanda naye murevolution who is selling out on other comrades. On this particular day, be careful, otherwise unosungwa. Because wakatoiswa patarget yevanhu vari kufanira kusungwa. Handi muri kuona. So why tichizoita utsinye nemoyo wakaoma wekuti tinosvika shuwa pakutengesa umwe munhu ari kuda kuti nyika yaunodawo iwewe yawakabarirwa mairi iwewe munhu iyeye woita zvinhu zvinoita kuti asungwe. Yet ari kuda kubatsira life yako iwewe, hama dzako and all other Zimbabweans. Musadaro macomrades, tsvetai tsika yakadaro. Ngatinetsanai nezvimwe asi kwete zvekutengesana izvi. We've got people who have sacrificed their lives, who have given it their all to see to it that this revolution yields great results that will liberate Zimbabweans. Ngatinetsanei nezvimwe asi mwewe kuda kutengesa uyu, it's very wrong. Let's respect Mndarageza. Let's respect Mndarachivero. Toita zvinhu zviri straight zvakatwasuka. Zvinoita kuti nyika yedu ibudire. We've got too many people who are suffering. Muzvipatara hamuna mishonga, zvigananda zviri kuba billions and billions every year. And we are saying as a nation we are sick and tired. And muona umwe munhu oramba achitengesa kuti zvigananda zvirambe zvichiita zvazvinoda, vanhu varambe vachitambura. Vana mai vashayikirwe neupenyu hwavo, vari mulabor muzvipatara. Why? Because hamuna mametress, hamuna mishonga. This is wrong. This is wrong. I'm not happy at all. Ndangondikuudzei. Siyai zvamuri kuita vatengesi. Siyai zvamuri kuita. Zvinhu zvamuri kuita izvi munocharya mutupo izvi. Munozvimbirwa chete netsika yenyu yakaora iyi.